Amaudikani kune vaya vane sick drop vauye madzimba chitumbeni sekuru gokwe aiwa totibetserana handitika kune vaya vane dambudziko resick yedrop handitika totibetserani kune vane kure nachiremba kana kuti waroshewa mari dzekuenda kuna chiremba tichifana kubatsirika izvo hazvisi kunzi usaenda kuna chiremba kuna chiremba indai saka tinombofana kubatsirana paduku uchiwana mukana wekuti usaramba uchirwadziwa bhozi sick drop ye itori chiproblem inotokanganisa zvinhu zvakasiyana-siyana inotokanganisa zvinhu zvakawanda-wanda nditika tiri kuti isusu ema iri kuramba nemiti yayo endai kumisika munopiwa miti yatiri tataura panapa handitika kune vasingazivi usashandisa muti wausingazivi usashandisa muti wausingazivi nokuti wangoudzwa wabva watoshandisa muti unobvunza kune vanodziva vakuru kunzvimbo dzamogara kana kunobvunza kumusika kunotengeswa miti ema iri kuramba kutema miti bhozi mukusiya mauraya miti yayo saka tira kuti tibetserane kuna ane problem yesick drop saka zvaunoita unotora mudzi yemupopo mudzi wemupangara mudzi wemutamba wobva watswanya woisa mumvura yombogara irimo kusvikira yabho wobva wazomwa zvako mvura ipi mvura iyaye inobatsira mudzi wemupopo mudzi wemupangara mudzi wemutamba unobatsira ukatswanya woisa mumvura wozopota chimwe mvura iyaiya zvinobatsira pasick drop tangotibetserani handitika tatibetserani kuna vasingazivi bvunzai miti yatataura iyi kune vanoiziva musatora miti yamusingazivi muchisanganisa. Please stay creative, subscribe, like and share. Stay creative.